anonosangana nembavha 40 dzaiva nemabhiza. Alibaba anotsvaga pekuhwanda kuti aone kuti zvii zvaiitika. Mbavha idzi dzinonosvika pabako mukuru wadzo osvika oita mashiripiti kuvhura bako, apo vanopinda vakazara nendarama dzavanenge vaba vozadza mubako. Asi zvitiko zvese izvi Alibaba aizviona zvanga zviri mumaziso make. Mukuvhurwa kwebako Alibaba anonzwa zvichinzi Open Seasme. Mukuvharwa kwaro Alibaba anonzwa zvichinzi Close Seasme. Izvi anozvichengetedza. Kubva padzinodzokera Alibaba anodzogorora kuti Open Seasme obva apinda mubako. Ndopaanobuda nesaga rakazara ndarama. Achibuda mubako anosiya ati Close Seasme, bako robva ravhara. Alibaba anoenda kumba nesaga rakazara goridhe iri.